Saka utataka bronze tanga utopinda mudegani nambogeza pakati penu. Aiwa, ishena amsoro takadonhera apo era. Taisa ipa akadonha. Apa apa. Asa ndasvikirwa kari mudege make. Tarisa panga kufarafadza da usimuka apo. Haya ramba zvaramba. Maji netizi. Yaze, kutoenda iwe. Miti yetse mkari patsi ari kumburuka. Saka ndo tungoti manheru. Iya. Muri kwani? Mayo, Marara. Marara ere. Chaunganoona wanda daire Ere mukasike maenda kushaka cheni. mukasobatsiwa kweli. Manje ere twashawe yame. Itai muitaura ndimoni. Taura batsirei. Ajemera.